Nhasi ndoda kutsiura vakadzi vari selfish, mangwana ndozotsiurawo varume. Pane chihure chinokonzerwa nekungova selfish kana kuti kungofunga zvakakunakira iwewe chete. Mazuva ano kune vakadzi vari kuhurira murume wekuti haana kumbomubata zvakaipa ende haana kumbomuitira utsinye zviri physical, asi anomuhurira nechikonzero hwani chekungoti ari kupedza nguva yakawanda ari kubasa, nguva shoma ari pamba. Hanzi ininiwo ndiri munhu ane mafeelings, anga asiri kuwana nguva yakakwana kana kuti anga asiri kundipa nguva yakakwana. Mazuva ano varume vakawanda vanoshanda basa rekuti haadzoki kumba. Nguva zhinji anenge ari kubasa, anozongouya kumba kana ari paoff chete. Varume ivavo vanzwa nekuhurirwa. Asi murume iyeye kana akasiya basa iroro otanga kugara pamba otanga kuswera nemukadzi iyeye kana kuti otanga kuswera newe achikupa nguva yauri kuda unomuhurira futi uchiti murume uyu irombe haasi kundipa tumaneeds twandinoda inini semunhukadzi. Saka uri kuona here kuti inyaya yekungova selfish kana kuti kufunga zvakakunakira? Pane chinhu hwani chandiri kungokumbira kuti vakadzi vese mugare maziva. Chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti kana ukaroorwa nemurume akakurira kumhuri ine urombo, pane zvinhu 2 zvaasingafi akawana kahwani nekukurumidza. Kakawanda kacho zvinhu izvozvo anozozviwana akuma 45 to 50 years. Zvinhu 2 izvozvo itime nemari. Kana akakupa time yakawanda achiswera newe pamba, kakawanda kacho mari hamuiwani, chekudya pamba hamuchiwani. Kana akatora nguva yakawanda achishanda achitsvaga mari, chikafu muchichiwana, vana vako vachienda kuchikoro, kakawanda kacho time yekuswera newe yakakwana kakawanda kacho haaiwani. Saka ukaroorwa nemurume akakura ari murombo, ziva kuti pane zvinhu 2 zvausi kuzofa wakakurumidza kuwana, kuti time nemari. Murume anoswera pamba at the same time aine mari yakawanda, izvozvo hazviwanike kumurume akakura ari kufamily iri disadvantaged kana kuti ine urombo. Saka iwewe gara wasarudza kana uri mukadzi akakwana. Kana uchida murume anoswera achikupa rudo achiswera newe pamba, aripo marombe asingadi zvekushanda ekuti ndiwe unomushandira nemari yako yemusika uchimupa doro raanoda kumwa ende anoswera pamba. Kana uchidawo anokwanisa kutarisira mhuri, kakawanda kacho anofanira kutoenda kunotsvaga mari iyoyo ende time yaachapedzera ari kumari iyoyo itime yaasi kuzokwanisa kuzova newe pamba. Saka unofanira kugara wasarudza, kwete kutambudza munhu asina chaakakutadzira, kwete kuhurira munhu asina chaakakutadzira. Zvimwe zvacho zviri kubuda kunana Tinashe Mugabe uku zvinosiririsa. Saka ndangoti ndikutsiurei, musava vanhu vari selfish vanongofunga zvakanakira nyama yenyu chete. Chimbofungawo mumwe wako.